Panguva ino macitizens vava disappointed. Panguva ino nyika yese yeZimbabwe yava betrayed. Pane nhau dziri kubuda dziri kusevesa pamusoro pemukuru weopposition nyika yeZimbabwe ari kuNelson Chamisa. Nelson Chamisa panguva ino pane nhau dziri kubuda pamusoro pake dziri kunzi why is he not opposing the Vision 2030? Pane madevelopments ari kuonekwa kuti there are series of events akaitika soon after my 2023 elections. Kuri kuonekwa kunzi according kune mashoko atichaverenga panapa kuri kunzi Nelson Chamisa aiwa akapokitiwa mamiliyoni nemamiliyoni ekuti anyarare aregere kuramba achiopoza ZANU-PF. Wasubscribe like on the bell icon. Chipomusarwa anobuda kuposta Nelson Chamisa zvamuri kuona ubuda nyora chiti Nelson Chamisa pocketed a whopping $20 million funneled through a sketchy law firm to bury the evidence and cover his tracks. But guess what? The paper trail is glaringly obvious. It's all there for anyone to see. Time for accountability. Reliable sources now reveal Nelson Chamisa received the balance of $16 million through a sketchy low-profile law firm, again cleverly routed to mask the full payout. He thought the tracks were covered, but the paper trail refuses to disappear. Chakanirwa chinhu ichi. Carlton Wende is right. Vanatendai biti inharo hadzo. Mari Chapwati akapiwa. Hafi akati bufu nenyaya dze2030. Ndo mashoko anoitagwa naChipomusarurwa achiexposa nhau aiva yakatagwa naWende achiti Nelson Chamisa anenge akapwa drink. Panguva ino anouya achiexplaina further achitaura mafigures achiti ava ndo mazapatira akapiwa achiti kana dziri nhau dze2030 watch the space, you never see him achioposa kana kuda kuva actively included munhau dze2030 achioposa mutungamiri wenyika. Pinda kuma section medu dzafundiro A moti kudi pamusoro penhau iri kutoshamisa kugara munyika yeZimbabwe kuti ichokwadi here ichi. Pinda kuma section medu dzafundiro enyu, subscribe or like channel on the bell icon.